tiende kuBhaibheri shoko raMwari. Mumba maMwari ndo matinofarirawo. Dzimwe character dziri muno mukadzitarisa dai dzakanwa doro anga ari ma1. Dai ngoimagina kuti dai wamasuka manga muchiurova so. Kana vamutava dai mainzi kana professor dai mai urova. Ndotepidzai kuna ubvunza kuti ndinombonzani kweni, kana ndiri panapa ndonzani vana vasundoona panapa ndonzani kweni. Mwari akanaka uyu. Ukatarisa vanhu vari muno munoona nyasha. Dai asiri Jesu akatirangarira, ingadai vamwe tisiri panapa. Danga tichinamata uko murumu. Ameno. Ndinotenderwa baba. Totanga ndabvunza mukuru wangu. Iwo ndakuona uchisaina cheki ye 18,000. Umeke sure kuti waita zvinhu izvozvo ipapa. And then you will be prayed for. Saka pate chiparidza Mwari achavhura mamwe mapaipi imomo. Toti Mwari anenge achingovhura, naika. Ko ndiani angaziva zvinoitwa naMwari? Hakusi kuti ndokufarira, but zvangouyawo, zvangu ndangokuona pamwe wangoine nharo dzekusada kuita izvozvo, zvino Mwari ati ushu anogona kupoya. Mwari uyu ndatokutaurira. Right, tiri kugadzira kufara tichipemberera baba vedu Reverend Jiriji and Amai, tichivaratidza kuti we love them. Saka kuburikidza nekudaro mangwana tinenge tichifara, tichitenda Mwari nekuda kwavo, kuti Mwari wakatirangarira panzvimbo ino akatipa muranda wake panapa. Saka tinenge tichipemberera nekuda kwaMwari akatipa muranda wake kuti ave pano muzita raJesu. Haleluya. Saka nezuro takaparidza pamusoro pema altars. Anditika? Good. Zvatiri kuita ndezvekuti pauri kuappreciate uchitenda Mwari, kana tichiappreciate tikutenda Mwari nekuda kwomuranda wake. Anditika? Tichitenda Mwari kuti thank you Lord for the gift yamakaunza kwatiri, anova muranda wenyu, kuti paanodya atirangarire, tikomborerwe, tiitirwe zvakanaka. Ndoda kuti imomo muenvelope yako mauchaisa uchiti baba ndinokutendai. Mari yako ka ukaitarisa of chipo chako ngaive sacrificial giving, yekuti iwewe uri kutenda uchikwachuka, uchitenda kuti Mwari makandirangarira nekuda kwemuranda wamaunza mukati muupenyu wangu. And that becomes an altar. Tiri kuzwanana? Hakuna maenvelope mawiri, one iyoyo paunoisa mari yako ngaikurwadze, ngaive nevalue kwauri, kuti zvikushande. Kana zvikava nevalue kwauri, it becomes an altar to the Lord. Saka baba vanenge vakukomborera, vachakomborera zvawaita iwe uchiita kuna Mwari, Mwari achiropafadza iwe kuburikidza nemuranda wake. Kana tichiita ngatiti tikuitirani unyatsozoti zvinhu izvi zvina Mwari, tiri kuita kunani? Kuna Mwari, tichitenda, tichiappreciate muranda waMwari kuburikidza nenyasha dzatakapiwa naMwari dzinouya nemuranda wake kwatiri. Anogamuchira muprofita unopiwa nyasha dzeunoprofita, asi asingagamuchire aapiwe chinhu. Hanzi naJesu kana mukaenda mudzimba dzavo vakasakugamuchirai, Mwari chaivo vakati zunzai tsoka, musapa maropafadzo kuvanhu vasingadeserve maropafadzo. Kana mapinda mukasagamuchirwa, ndiMwari akatisira nyaya wamuri kunamata. Andika andimauya kuchechi, kuchechi kwamauya ndokubasa kwedu isusu. Kuna Mwari wamunonamata isu tisu vashandi veko. Tiri kukuudzai zvinodiwa kuna bosi wedu Jesu Kristu. Akatifira tese pamuchinjikwa, anoti kana moenda mukasagamuchirwa zunzai tsoka, musapa maropafadzo kuvanhu vasingadeserve. Asi imi mese muri munomo munodeserve kuropafadzwa. Saka zuva remangwana izuva rekurangarirwa kwani kwedu tese. Anditika? Zvaunenge waita izvozvo, it becomes an altar.
izvozvo zvaunenge waita, it becomes an altar. Saka enda kumba unyatsofungisisa, woita zvinhu zvine value zvekuti zvinokurangarira iwe nemhuri yako, zvine value. Ukazviita uchingoti waitawo, it's not an altar, it's not a sacrifice, it becomes an offering. An offering is free will, kana dhora, kana randi, kana chi. Unondo zvinonzi kupa kune mfaro, unogona kutongoimba usina chawapa, kunokunda kugamchira usina hako chawapa, unototenderwa kuimba nekutojamba jamba usina chawabuditsa. Asi kana takutaura zvemhuri izvi, make sure kuti wakwachuka. Ndizvo ka? Handei kuvhesi yacho zvitiitire zvakanaka. Hebelida balida ozomika diabahasa kidos. Ndoda kuti titange na 2 Corinthians. Nasi nachidane kashona mbichana. Unoona ndisira kashona. Kashona kane simba. 2 Corinthians chapter number 2 verse number 14. Thank you Jesus. Kana kachirungu kacho ndozongoona ndoita. 2 Corinthians chapter number 2 verse number 14. But thanks be to God who always puts us on display in Christ and spreads through us in every place the scent of knowing him. Knowing him. Ndoda kuti shamari timhanye kuna andei kuna Proverbs chapter number 13 verse number 8. Tigareta maverenga. Shona. Yeah, ifoni ndiyako. Zvoda uriwo uchiverenga foni yako. Ndoverengesa shona foni yako shamari. Inogona kungoti hwa up. Enda kuna kwandataura Proverbs chapter number 13 verse number 8. Iwo ndio muridzika wefoni yacho saka verenga. Verenga vika. Alright. Verse yandiri kuda pashamari. It's okay. After it. Ndoda kuti uise 1 Corinthians chapter number 2 verse number 14. Bye. Handi tuone baba. Ndichaverenga nechirungu verenga neshona. Verse number 8. Riches are a ransom for a man's life, but a poor man heareth no threat. Rimwe no varati. The ransom of a man's life are in his riches, but the poor hear not. The riches of a man's, the ransom of a man's life are in his riches, but the poor are not as nabas. Azvinzwe. Ndi King James version rawandipa. Ande baba verengai. Uchenjeri hwomunhu akangwara ndiko kunzwisisa nzira yake, asi upenzi hwamapenzi hunonyengedzera. Version ipi yeshona? Atoda tichiwirirana because pane kanonzwa ameno. Ane imwe version anayo ndiani? Yes, mama. Yes, Iron. Waona manje. Chinja bhuku iri. Kutaura su. Rinokurasisa. Version yawinayo inokurasisa. Inzwa iyo. Kana newe unopinda denga ukariterera. Rowai mama. Rudzikinuro rwoupenyu hwemunhu ipfuma yake. Asi murombo haanzwi kutyichizira. Rudzikinuro rweupenyu hwemunhu ipfuma yake. Deliverance yemunhu iri papfuma yake, asi murombo anoti hazvina basa. Mama verengai futi. Rudzikinuro rwoupenyu hwemunhu ipfuma yake. Rudzikinuro rweupenyu hwemunhu, kana uchitsvaga deliverance unoenda papfuma yako. Kana uchitsvaga deliverance unoenda papfuma yako, asi murombo asi murombo haanzwi kutyichizirwa. Murombo andota zvakana basa izvi. Good. Ndoda kuti mama mukondibatirawo
yatataura 1 Corinthians chapter number 14 verse number 1 Corinthians chapter number 14 chapter number 2 verse number 14. Ishona yakanaka iwe shona yako inenge mabhaudi. 1 Corinthians chapter number 2 verse number 14. Vakorinto kutanga. 1 Corinthians chapter number 2 verse number 14. Yes. But the natural man does not welcome what comes from God, Spirit, because it is foolishness to him. He is not able to know it since it is evaluated spiritually. It's King James. King James know that, but the natural man cannot understand the things of God. Anditika? Mama renyu kuti kudi? Zvino munhu sezvaakaberekwa haangagamuchiri zvinhu zvomweya waMwari. Inzwai? Nekuti munhu sezvaakaberekwa haagoni kugamuchira zvinhu zvemweya waMwari. Nokuti upenzi kwaari. Upenzi kwaari anoti ana basa izvi. Haazvinzwisisi. Haatozvinzwisisi. Nokuti zvinonzwisiswa nemweya. Zvinotoda vanhu vemweya kunzwisisa zvemweya. Izvozvo tikutaura nyaya dzegiving. Zvinonetsa kuti munhu ape iye achitadza kuzvipa koko kubva muna January kusvika muna December. Haasati amwa koko chaiye achizvitengera kokora. Angapa sei kuna Mwari? Anenge ari mukadzi nemurume kumba avasati murume asati atombodya mapisi mairi enyama pamba zuva rimwe chete pasapa imwe chete chaiyo. Utarisira munhu akadaro kuti anotipa kuchechi. Uchigona kuzvinyima chako kutoomera nemari yogera ndebvu dzako chaidzo kwete dzemumwe munhu dzako ndebvu. So unotonzwa kuti ndikagera ndebvu ndoita out of budget. Utarisira munhu akadaro kuti kwai ungabudisa mari kuchechi. Mukaona vanhu vasingape potai muchidongorera kumba kwavo. Ndopaunoona nekumba kwavo cheko ma1 anozvinyima pilo chaiyo yekuti atsamira akarara pamubhedha wake. Pilo chaiyo. Anokamurana pilo nemukadzi wake, mukadzi akarasa kuti weza musoro apa umbochinjana ipapo vachiita mahedha kunge vari kutamba sulu. Ukati munhu akadaro ungapa? Ane bhande chero riri kusunga trousi akaomera kusunga trousi nebhande rake rinosvika pakutsemuka richinzi asi parinopinda paripo. Watarisira munhu akadaro kuti kwai angabudisa mari. Izvozvi bhutsu dzine dzakapfekwa but sokisi chitsitsinho ichi chinotorowa direct impact. Inenge yatove law of association. Tsoka ngaigume bhutsu pasina sokisi. Ndinoparidza manerano ndogadzira nguva atmosphere. Mama ndova kuti tingoenda kuna 2 Samuel chaparidza ipapo. 2 Samuel chapter number 24 verse number 24. Hebinos tabaraki the brothers Shabaria hados. Samuel wechipiri chapter 24 verse number 24. Tobva taenda kuvhesi yedu kupedzisira tofamba takadaro. Mambo akati kuna Arauna, kwete, ndichazvitenga kwauri zvirokwazvo nemutengo wazvo. Uye handingabayiri Jehovha Mwari wangu zvipiriso zvandisina kutenga. Muri kunzwa? Naizvozvo Dhavhidhi akatenga buriro nenzombe nemashekeri esirivha ana 50. Tinotenda. And the king said unto Arauna, nay, but I will surely buy it of thee at a price. Neither will I offer burnt offerings unto the Lord my God of that which doth cost me nothing. Remember that which do not cost me nothing. So David bought the threshing floor and the oxen for 50 shekels of silver. Akati handikone kubayira zvinhu zvisina kundikostira. Ndizoka
mama ndoda kuti tingoverenga pekupedzisira ndobva ndaparidza 2 Kings 13 verse number 15. Kabaria base 2 Kings 13:15. Verengai iri 18 verse number 18. Verse 18. Akati tora miseve. Iye akatora. Akati kuna mambo wa Israeli, rova pasi. Iye akarova pasi katatu, akarega. Ipapo munhu waMwari akamutsamwira. Akagumbuka munhu waMwari. Akati waifanira kurova kashanu kana katanhatu. Ipapo waikunda vaSiria kusvikira wavaparadza chose. Asi zvino uchakunda vaSiria katatu bedzi. Uchakunda vaSiria katatu chete. Mwari ropafadzai kuverenga kweshoko. Zarurai zvizaruro zvenyu manheru ano kuburikidza nezita raJesu Kristu. Nyasha ngadzive nesu. Amen. Tinotenda. Hama yangu ndiri makanika sewe. Language yechimakanika ndoinzwisisa straight. Asi foni ni Bhaibheri iroro ngarichinjwe. Unozoriverenga harizoiti waenda kurufu. Parufu paionza toda kufara. Iwo mazita enyu aya. Ita zvakanaka zita rinogona kukuwachisa. Waenda kune imwe nzvimbo, ndopinda kwa Pastor Jirich kuRudaport. Ndakauya muno Svondo rapera zvikanzi iyi ukanobva kwa Jirich ndingaparidze. Wobva wamira pai parufu semunhu akabva kuSouth Africa, wamira pai wotanga kuverenga iro Bhaibheri iro. Unoona chembere dzakanamata kudhara dzichiti hazvisirizo ba, handizvo harisiriro. Shona yakaitwa tsvaga Shona chaiyo original Shona chaiyo. Udzari padhuze nekuti ndinokukomborera nhasi because uri padhuze neni, ndinokuitira zvakanaka. Tinotenda. Right. Siya iri papa. Mwari achitiitira zvakanaka. Mwari achitikomborera. Tichikomborerwa, tichiitirwa zvakanaka. David was a king. Anga achishandiswa naMwari kurwa hondo panyika. Kuchapter yataverenga kuna 2 Kings chapter number 24 verse number 24. Obva waidzosera ndifambe navanhu. Bhaibheri shoko raMwari ndiri papo musoro wangu weshoko unoti kunzwisisa zvinhu zvemweya. Kunzwisisa zvinhu zvemweya. Pavhesi yaverengwa namama inoti zvinhu zvemweya upenzi kune vakachenjera. Munhu wenyama haagone kunzwisisa zvinhu zvemweya nekuti zvinoratidza kuti upenzi kune vakachenjera. Haagone kuzvinzwa nekuti zvinotoda mweya kuti iye munhu azvinzwisise ndekunge aine mweya. Ureve kuti munhu akashaya mweya haagone kunzwisisa zvinhu zvemweya. Rugare kuno anotenda. Rugare kuno anotenda. Nekuti kamba haigone kudzidzisa njiva kubhururuka. Mapostori amen. Saka Bhaibheri rati zvinhu zvemweya upenzi kune vakachenjera. The natural man cannot understand the things of the spirit, neither can he understand it because they are spiritually discerned. You need the spirit to discern zvinhu zvemweya. Rugare kuno anotenda. Saka David ari mambo wakarwa hondo dzinozikanwa dzakawanda. This is 2 Samuel chapter number 24. Unonzwa kuti David kuna 1 Samuel chapter number 17 ndiye murume wakarova Goliath. Goliath akanga auya pamberi pehondo yaIsrael for 40 days and 40 nights. Wana baba vanhu vachitukwa vaina Mwari, vachitukwa vachidzokera, vachitukwa vachidzokera, vachitukwa vachidzokera for 40
days and 40 nights vaina Mwari vachitukwa. Ndokubva pazouyawo David akasvika kuhondo iyoyo, but murume anonzi Goliath haana kuziva. Akafunga kuti ndizvo zvatinogona kungoita nhasi nokuti takazviita nezuro. Unogona kunge wakandituka for 40 years but hauzive nyasha dzafumopindira mandiri makuseni. Unogona kunge wakandirira zvakaipa for quite a long time but unogona kusaziva kuti kune mumwe mweya wakandibata nezuro wauya kuzopindira panyaya dzagara dzinonezi. Ndichiparidza kudai so mweya mutsvene ngaapindire panyaya dzako zvagara wakakundikana kare, but you need the power to intervene in the name of Jesus. Hallelujah. Ndobva David asvika kuhondo, maimufundisi, asvika kuhondo kuya kwene mangai achipa madzikoma mangai. Ndopa akaona kwabuda mumwe murume hwitakwe. Ndobva yatanga kuti sarudzai wani pakati penyu auye panapa tirwe zviri smart. Tinongoti wani wenyu akarohwa nemi mese marohwa, unorohwa nekuda kwearohwa. Kwete kuti iwe une chawakandawo, mukuru wako kana arohwa iwe warohwa, mukadzi wako arohwa, tezvara wako warohwa, tsano naambuya ipapa futi vatorohwa ipapa, nemuzukuru warohwa natete vatorohwa ipapa. Tinongoda wana anorohwa mese marohwa. Ndopa akati ko ndiani ko uyo unoshora hondo dzaJehovha? Murume asina kudzingiswa achituka vanhu vakadzingiswa. Ndopa akati nyaya dzehondo idzi munogona kutosvika pa 80 days muchitukwa nemurume uyu. Nenyaya kuti vari kutotaura kuti iye airwa hondo ari mwana mudiki. Tinomuziva achikunda. Vanoziva kukunda kwaSatani, vanoziva kukunda kwezvikwambo, vanoziva kukunda kwenyoka dzemaraini. Havana basa nesimba raMwari kuti ribuduke rinofamba sei. Ndiri kutsvaga munhu anoti manera alo ndinoda kunzwisisa kubata kwaMwari kwete kwaSatani. Ndobva abvunza akati varume magara pano for 40 days and 40 nights muchitukwa, and it seems kuti prayer yedu nemanamatiro atiri kuita zvisi kubuditsa anza. We are praying but hapana chabuda. Usangonamata pota uchiasesa kuti zvikukusvitsa papi zvekunamata izvi. Ndokubva ati kuti tikunda apa ndoda kubvunzawo vazhinji havadi kupaparidza ipapo. Kana mwana wosangano ukamupa ipapa anojamba anomanyapo kuti David akadimbura musoro anosiya process. Ndobva ati ndoda kubvunzawo imimi vanhu imimi mauya kuhondo kwete ini. Imi matukwa 40 days muchikundikana kukunda hondo yekuti anorova uyo murume uyu muri kumupa chii? Mweya haashandi pasina chabuda. Pane chinofana kutobuda panapa kuti murume uyu arohwe. Rugare kuna anotenda. Ndopa vakatarisana vese vachitarisana, maamabhiera achitarisa maamabhiera, vakadzi vanobikira, masoja vachitarisa, vakadzi vedheko vachitarisa ipapo, nevehositeko vachitarisa, nevane mvura dzechechi vachitarisana. Vabashaya munhu anobuditsa chinhu. Ndobva mambo ati ini mambo wacho ndinobuditsa mukadzi mwanasikana wangu aripo izvozvo very beautiful, ndinomubuditsa. Baba vake munhu iye avabhadhare tax. Uye munhu iye tine imwe pfuma yatichamupa. Uri kunzwa zvekutaura panapa? Pakutogadzirwa a sacrifice. Ndopa apedza kutaura order iyoyo kuti ndo ichapuwa munhu anenge arwa. Munhu anenge arwa kuuraya mumwe munhu. Ndopa akati kana yakadai so it's okay, ndipei matombo angu ndakutomuendera. Hatiende pasina chataurwa. Titenderei kana pabuda zvakadai so titendereiwo. Titendereiwo tiendere munhu uyo. Ndopa akati ini ndinouya unouya kwandiri wakabata zvawakabata. Ini ndinouya kwauri nezita raJehovha wehondo, asi zvine mukadzi mukati netax nepfuma yangu. Ndopa akabata akashikanda. Ndobva murova ipapo. If you are not prepared to release something concerning your battles, forget that you may win. Ndine vanhu here pana. Hondo iyi baba yakatopedza 40 days 40 nights vanhu
vachitukwa vachidzokera vachitukwa. Vamwe venyu une zvinhu zvautoverenga, ndatove nemakore 47 nayo nyaya izvi, ndatove ne10 years nyaya. Une zvaunofana kuita pamusoro pezviri kunetsa, nekuti rudzikinuro rwevanhu ruri mupfuma yavo. Kana munhu asina pfuma, kudzikinurwa kunonetsa. Ndosaka madhimoni achinyanyoungana pane vasina zvinhu. Rugare kuna notenda. Pana ari kundinzwa manerana. Rudzikinuro rwemunhu ruri papfuma yake. Bhaibheri radaro rikati kana munhu aine pfuma, it's easy kumusunungura. Unoziva kuti kune zvirwere zvokuti ukarwara uri kuZimbabwe unonzi tinokurifeyai kuSouth Africa, asi kana usina mari hauoparetwe, vangatokuti chingomusesedzai kusvika azofa. Iye Mwari aripo, ndinopinda FM ingoninzwirewo tsitsi. Aiwa, FM haioparete vanhu. Buditsai mari yenyu. Uyu dokta anogona kungatoro kusavata. Munopiwa quotation yekurapwa chirwere kwete kurapwa chechi. Chirwere chenyu chikuti chipere. Nasi baba ndikapedza ngoti ndiende ndogona kurohwa navanhu. Ndikutaura zvizvo. Chirwere chako ichi kuti tikuoperate kusvika zvinodhura mari yakadai so. Munayo here? Kana kuzvara chaiko unozvarira kunoenderana nekawaniro kaunoita. Kana usingawane unongozvara, kana pabonde unozvara, kana kumba kwako unogona kungozvara. Asi kana uinayo unoenda kokuti vanotarisa mwana agara sei, masendimita zvakaita sei, mwana kana murume wako anenge akatosunu anozoti chiremba ari ikoko is responsible for everything, but kuti ave responsible, pfuma yako inokubatsira. Hande mbichana ndozva kuti dzimwe sacha dzagumbuka. Even mwana chaiye kuti pane mwana anofoira nekuda kwemhando yechikoro. Pane chikoro chokuti kana ukaendesa mwana wako anofana kushingirira extra mile seunomhanya 10 kilometers kuti apase. Kozoita kokuti mwana wako akatongoenda automatically ane connection yekuenda kunze kwenyika and automatically anopasa nenyaya yekwaendeswa mwana. Asi kupasa kwemwana kune chekuita nemari inobuda muhomwe mababa. Auende kundotsvaga nzvimbo nendimi dzemwana wechikoro. Nhasika vanhu vachako wosvika woti ndauya mwana wangu doti adzidze panapa brakadoshte belika yabesu kanela bebebebebe shata Mwari muri rinopenya. Vanokudza kuti get away, torai munhu. Imi vamagadhi maregere benzi richipinda muno, torai benzi raMwari riendeko. Uritsa marapo. Ndosaka Bhaibheri richiti money answers all things. Inotori mhinduro yekweseni paper. Hati bichana. Mari mhinduro kana usina mari. Kana voice rako hariteererwi kana parufu. Vanokudza kuti anozovigwa kana mukomana auya. Imirova ingoma. Muvaregerere ambuye paurendo wavo ambuye usiku wese zviya zvinoitwa nevasina chinhu. Muchiimba kuti musabhowe kane mega muchimirira mukomana ari kuya chitunhu achagara chiripo ichi. Hamusi kumirira chitunhu amagara muinacho, but kune mukomana anofana kuzosvika anayo. Muchiita matare because hamuna chinhu. Okuti kana mandestabilize topfuurira mberi. Kana muri anatezvara musina chinhu, mukwasha unogona kuya kuzoita baba musha menyu. Utaona mukwasha achisvika so ambuya achoti wauye mwanakomana wepano, zvinhu zvese zvaringana. Chirege tichinzwa kuti anotirongere toita sei mwanangu, tozvifambisa sei. Iwe unogona kutoita tsano kumba kwenyu.
Zokuti ukada wazapana wakwasho kuti akada kuti abate demoso unoona vanatezora kuti bato mungabva madaro here aiwa mungabva madaro gaitiro here isusu gaitiro mungabva madaro here aiwa regai tingorova ende munogara uko vape chituri vagare mabasa emari. Ndosaka Pauro achiti, brethren, I wish above all things that you may prosper and be in good health. If you don't prosper, kunyangwe utano unonetsa. Vamwe papa muroetika munorwasadza kuma 10 oro rimwe masikati oro rimwe manheru. Kana tauya pamberi paMwari kuzvishingisa hatingataure zvese zvatinazvo. Mapostori, amen. Rudzikinuro rwemunhu ruri papfuma yake madestepesh. Saka vanhu baba vanopiwa pfuma naMwari kuti ivashandire pfuma, kwete usashandiswa nepfuma. Pfuma ngaikushandire. Kune vanhu vanoshandiswa nepfuma anoita mari yakawanda but anopfeka washu. Ari kushandiswa nepfuma yake anotoudzwa kuti right, iwe ufana kupfeka sutu pamari yaunowana. Kuzvikwamba hakuna karuregerero. Haufani kumukadzi wako, haufani kurara nemukadzi mumba mumwe chete. Mari unenge uinayo but manheru kuti mama mufambe zvakanaka. Makuseni moti kwanga kurisei kwamanga muri, auti kwanga kurisei kwamamuri. Apa wakaita se wakarora but chikwamba hachisi kutendera. Asi kuna Jehovha pfuma inofana kutishandira kudzikinura upenyu hwedu, udzikinuro rwemunhu ruri mupfuma yake. Asi murombo haadi kunzwa zvinhu izvozvo. Pane zvinhu zvokuti ukaiwana mari, ukaiwana mamwe maprayers hauiti. Dzimwe dzauri kuti mhepo inyaya yekushaya mari. Vanhu vasina mari vari padhuze nokunongedzana uroi. Vane mari vanomutsirana mikana. Muri kupiwa kunopindika here soso ndo vane mari. Vasina mari ndimuri kuona zora vandipa. Ndivo ivava. Ndivo vagara ndazviona. Zvinhu zvakutonetsa kubva pakwaya nezuro musoro wangu wakutoti ngii. Votonoti hapana chi. Endi vanhu vasina mari ndo vane makuhwa stereki, ndo vanonyaya stereki because havana ndo basa ravo. Ndo payment ukashaya mari unoshandiswa nemakuhwa. Latest yese ndiwe TikTok une latest yese. Vanenge atenga mota baba nenge wivi yao mainenge anenge nduni anga nesutu yakanaka asi red asi blue yangerina asaidhure busy kudiscuss hembe dzevanhu asi aiwa una chako chaunodiscussa unenge uri busy nenyaya dzevanhu. Rugare kuna anotenda. Uyu Mwari haasi musaruro wavanhu. Kana munhu akatenda kumaprinciples aMwari, akatenda kuzvinhu zvaMwari, Mwari ava vanoyambutsa, anobvisa vanhu mudurununu kuti vadye namachinda. There is nothing too hard for the Lord. Ndoyakanzi naJabhesi, oh Lord, extend my borders, enlarge my territory. But kana ndakagara ipapa hazvibude, ndakazvarwa munhamo, nhamo ngairambwe. Asi kuti ubude rudzikinuro rwemunhu ruri mupfuma yake. Bhaibheri rinobva rati anayo ngaawedzerwe, asina ngaatorerwe neyaasara nayo. Vashona vanobva vati murombo haaroi chine nguo. Nhamo yemumwe hairambirwe sadza. Ukawa munhu kuti ane nhamo iwe rowa sadza. Vari kuti wese wanzwa ane nhamo endobika sadza rako udye. Ndosaka vanhu vachiti chemai muine tariro kuti dzimwe nguva pauri kuchema ipapo bvunza kuti mufi waishanda kupi. Kachema kuvaishanda kupi? Kubhengi ripi? kuZB. Amene mabhengi emuno manotaura kuCabs. Kuti it's okay, mune address yeko here tichichema hedu kudai so. Ndipe address. Mwari ndipe address sechi. Wakutono applya. Azvitadzise kupinda denga. Vakanti. Ndine vanhu here pano. Chema uine tariro, chema. Uchitarisa kuti chii chikuitika parufu, panosechwa vanhu. Vamwe vanenge vachitoradzana zvikomba parufu. Right, tete uya kuno ndo vandakumhanya nawo mazuva ano. Parufu.
vamwe vachitoronga zvine musoro. But Bible rati rudzikinuro rwemunhu ruri mupfuma yani yake. Tinoshandisa pfuma yedu kusunungurwa. Ndo pane vhesi yaverengwa namama iri kuti David hondo yarohwa yaGoliati, buditsai varume vana baba zvamuinazvo, Goliati unofa uyu. Pakaita chinobuda anofa, havarohwi neprayer varume. Buditsai chinhu chinodhiraivha munhu kuzorwa naye. Kuti ndikamutarisa kudai so ndikafunga mukadzi wandapiwa, ndoramba ndakatarisa kudai ndingashaya mukadzi nokuda kwako iwewe. Ipapo musikana wacho kana dai anga aripo wobva asumudza chesi wopa smile kudai so, unonzwa mukomana ndoenda. Unonzwa kana waita musikana unoita zvivindi kana zvegarwe chaizvo usiri garwe. Vanofunga kuti mapapa avo hapasvikike pane mbwa, ndopasvika ini. Manje ndopasvika ini, ndosvika dzarara ini. Imbwa chaidzo. Kuna munhu nyahwa pakati peusiku, watopinda mumusha mune imbwa. Nekuda kwe musikana aripo. Pane zvinhu zvinodhiraivha. Ndizvo maiwe. Pane zvinodhiraivha, zvinoita propel. Ndopari kunzwa nababa buritsai chinhu tirove Goliati. Vanhu vese vanoparidza nyaya vanobva ipapo havapari kupataura. Kuti iwe uri kutaura kuti wona zvinhu mamiriro zvakaita, uda kubuditsa chii tinengirikindi. Kana loya rinobvunza vanhu kuti nyaya yako iyi ndoda kukumirira but mune mari yoti imi makadzidza kumirira vanhu, nyatsondimiririrai. Handina chinhu, asi ndoda kuti muapuruvhire kuti aiwa makadzidza. Imi ngondimiririrai chete, varatidzei mudhara mukamira paipai. Anosvika akangoti zii. Akatogokuroverera iwewe wacho. Nekuti anoda kubhadharwa paawa. Moyo wako haurwadziwe kunoona bhora Kaizer Chiefs ichitamba nePirates wakasununguka kubudisa mari. Haunzwi kunge kudyirwa mari. Zvikangoita zvechechi chete wada kudya mari dzedu. Ko iwe wakabvisa uko yakaenda kupi? Kungoona munhu achiita throw in, throw out. Rabuda kunze rova kona. 45 minutes half time. Mari yako yapa half. Wombomira. Modzokera uyapedzise mari yako. Kana ukabuda mari yako isiri pa half, haudzoserwe. But zvikangonzi zvatove nevanhu vaMwari chete. Wada kutichira mari dzedu. Uri kuona nhamo zvainoita. Kune mhinduro unorwa, kusina mhinduro wakasununguka. Unozvita wakasununguka inde nemhuri yako yese. Kana muchienda kubhora uta vana vantu vangu ndopinda nawo. Aiwa, mumwe nemumwe mwana wako ndi mwana achibva akauya munomu isapota inobhadhara 1 by 1 baba. Bhadharai pamuda kugara apo, obatenga matiketi evana vako. Asi kana zvaMwari manje, unonesa kuti achira mari. Hatizivi kuti inozoenda kupi. Uda kuiziva kuti inoenda kupi kuti uzodii. Uri mbavha here? Ndine vanhu here manerana. Rudzikinuro rwemunhu ruri mupfuma yani yake. Mufundisi asingaparidze prosperity vanhu havabudirire. Unongone zvigubhu zvako zvemweya so. Akati ndiita pano so pale. Pedzisai song tinzwe tinoti. Anokurumbidza kupinda mumweya, okurumbidza kubuda, ukazomubvunza kuti mweya wacho wati chii? Haana chataura. Ndine vanhu here pana. Vana baba nana mai panoda mweya ngatite zvemweya. Panoda ika buda. Buda panoda iyi. Hauende kuKFC ka usina mari. Buda. With God all things are possible. Asikwete kuzenda kuKFC kuti here comes the possibility ndipe 2 piece of case. Patara. Akusi kuna Mwari kunoku. Kuno company. Ukashandira munhu wechechi bhadharo washamari. Yima isirenti. Mutauro topinda tese but kana papa mari ndipei mari yangu. Tinonamata tese yes, tabva tese sure ndakuchera iservice but ndipei mari yangu. Tichitobuda panze apa chechi yapera. Ndikudawo mari yangu zvechechi tapedza takuita zvekumbama. Twatikeni pei mari yangu. Usakotsire in the name yekuti ndinonamata. Rugare mapostori. Kana uchiruka musoro bhadharisa vanhu, rega ungoruka mahara. Chaja musoro womunhu. Ukatarisa mai avazo varove mari.
musoro wenyu, kubata musoro imari yakati, kuzosona pamari yakati, rikakuzungaira. Nokuti zvemahara vanoti hazvina basa. Munhu akarukwa $2 haadzoki, ada kurukwa zvine value. So rugare kuna notenga. Saka kana tichinamata Mwari, David akati anopiwa chii? Zvikanzi mukadzi baba vake vabhadhare tax, and number 2 iye chamupa pfuma. Zvikanzi it's okay, allow me to go because there is a sacrifice. At least ndine legal rights ekumira ndichirwa hondo ndichiziva kuti kune chakabuda. Asi kana kusina chabuda ndinodevelopa sei faith pasina chandiri kuona. Saka panapa ndo patiri kuona the same David manje. Kuna 2 Samuel chapter number 24. Unonzi wakatuma vamwe varume vatatu aive nemamabhiera asingabvunze kuti kwamatituma kunopisa here. Akangoti ndashuwa mvura yeBheteri pachapter number 23. Varume vakamhanya vakasvika paBheteri paine masoja akagada, vakachera mvura vakadzoka nayo. Ndobva aidurura pasi kanzi handinganwe ropa ravanhu. Havana kuti baba hamusi kuona mutituma kuhondo here. They know kuti murume atituma ane mweya wokuti tikaenda tinodzoka. But vazhinji manje havanzwisise zvinhu zvemweya upenzi. Kune vakachenjera. Munhu anogona kupotswa nemunana wake nenyaya yekuti atadza ungoti amen. Unotoshaya kuti ainga sei kuchechi uparidza ngoti vamwe vachidaira ameni, vamwe vachisumuka. Iwe unofunga kuti unodya zvemahara nditi ramba wakanyarara. Ukawapanzi amen iti amen, unosara ipapo. Maiwe, unonosarira ipapo. Zvimwe zvemweya zvinoda kugara, zvimwe zvinoda kusimuka. Ukagara panofanira kusimuka uzvani. Bible shoko raMwari rakati zvino chapter number 24 verse number 24 ndobva yati David akafunga kuverenga vanhu baba, ndobva averenga apedza. Ndobva Mwari vagumbuka kuti waverengerei vanhu, waitirei census. Mwari ndobva atuma muprofita. Nhasi tichanakirwa neshoko raMwari. Muprofita ndokuenda kwaari anonzi Gad. Ndobva asvika zvikanzi iwe David, Mwari wagumbuka nekuda kwezvawaita izvi. Zvikanzi saka chisarudza pazvinhu zvitatu. Number 1, kuti nyika yako iite nzara for 7 years. Number 2, kuti iwewe udzingirirwe nevavengi vako for 3 years. Vachikudzingirira 3 months, vachikudzingirira. Kana kuti Mwari aunze denda for 3 days. Sarudza A, B, C, D. Sarudza zvauri kuda ipapo, da kunodza Mwari. Ndopa akati zviri nani kuwira mumaoko aJehovha pane kuti ndiwire mumaoko evanhu, nekuti Jehovha une tsitsi dzake. Jehovha ane tsitsi dzake. Jehovha akanzwa nyaya iyi. Zvikanzi Mwari achinzwa akabva atoti kwauya mutumwa. Ndobva Mwari asenda chirwere. Pakafa varume 70,000. Nokuti anga anonoka kupinda muzvinhu zvemweya zvandai kutsanangura. Varume ava vafa, David ndopaka ona murume akamira paburiro raArauna. Ndobva amuona, ndobva aona kuti ingirozi. Zvikanzi ndine mwoyo wangu une shungu kwazvo. Dai mauraya inini, marega kuuraya vanhu, maurayireko vanhu. Dai mauraya nditorei nemhuri yangu. Muprofita ndobva mutumwa uye ada kunongedzera ruoko rwake kuJerusarema kuti irohwe futi nedenda irori. Mwari ndobva abata ruoko rwemutumwa. Zvikanzi usadaro. Ndobva muprofita audzwa naMwari kuti udza David kuti agadzire ota. Anditari kuti Mwari ane tsitsi ndiwire maoko aMwari. Mumaoko macho maMwari mauda kuwira, tsitsi adziburuke kana iwe usina kuita ota izvi. Kuti timise denda ndiMwari dedi. Mwari ari kuti ndimise denda iroro, David ngaaite ota. Ende ngaaite paaonera mutumwa paburiro iroro raArauna racho. Ndobva David ati it's okay. Apa vanhu vari kurwara. Ndobva ati it's okay. Ndokuenda David. Ndobva aenda kuna Arauna. Arauna achisvikirwa naDavid anonzi mambo wangu mauya kune rugare here. Mauya mambo. Zvikanzi haisi nyaya yacho. Ndoda kuita ni altar. Zvikanzi kana iri altar zvinetse. Tarisa mudhara mombe dziripo panze apo. Zvese nenzvimbo ndinokupa. Zvikanzi aiwa zvishandise kudaro. Zvinofana kukurwadza. Unofana kukwachuka zve 18 year.
kwachuka. Kana usina kukwachuka hazvishande. Ndopakati I cannot sacrifice to God that which do not cost me anything. If the thing doesn't cost, it's no longer a sacrifice. Kana itori sacrifice, it should cost you. Ukaona uchidzoka kumba moyo wako usingarwadze nezvaunenge waita mangwana, haisi order. Appreciation yako haisi sacrifice. Asi moyo wako unamana zvandaita, mana ndapererwa, ipapo kurwadziwa kwako ndokuitika kwezveni. Ndobva atenga munda, ndobva atenga futi chibayiro, ndokuita ni altar. Mwari ndokuburukira pa altar yacho vanhu ndobva vapora, ndobva Mwari vabvisa denda. The way to deliverance ipfuma iyi, kutoitenga mombe yacho kwakutoisa pa altar. Otherwise unogona kuramba Mwari wetsitsi vanhu vachifa. Tsitsi dzenyu Mwari, tsitsi dzenyu Mwari, tsitsi dzenyu Mwari. Kwanza wamwana uri muprayer so unonyatsona kuti uku kunenge kwakumanikidza Mwari akusisiri kunamata. Tsitsi dzenyu Jehovha, tsitsi dza Jehovha, tsitsi dzake ihuru. Pari kuda sacrifice amai apa. Pari kuda sacrifice. Nezuro baba. Sira nezuro. Ndiri kumba. Ndagara uko. Vandaisirwa message baba. Zvakaoma pa WhatsApp. Phone yenyu haisikuita, things are not okay. Ndakati zviri okay. Zvikanza chunguri vaenda kuchipatara, masendimita asikuita sei? Haasi kumuvha. Ari pari kuramba pango apa mwana ada kuzvarwa but masendimita ari kuramba ari pa 3. Ati zvikanzi baba kutoti imi mutibatsire. Ndakati aiwa kana muchida kubatsirwa tinokubatsira ishwa. Mwari akuitire zvakanaka. Ko mambonamata? Sikanzi tanamata tikatotsanya. Ndakati iwo mutsanyo unorambidza kuti zvinhu zvirambe zviri pa 3 cm. Mana zvikanzi takanamata zvikasapa zvikanzi baba prayer zvakutoda yenyu. Ndikati aiwa prayer yenyu. Prayer chayo yaratidza kuti apa haishandi. We want a way out apa. Zvandoda kuti muite amaika ndezvekuti ndoda kuti muite zvinhu musateedzere vamwe vanhu vanoti hazvina basa. Imimi kwamuri zvine basa because ndimuri musituation. Ndoda kuti nenharo dzine murume wenyu dziya pamwe patowana kukubatiraika pane vamwe vanhu kuti unozovabata vapinda muproblem ayo kuti right ndozvandaikuudza izvi anodzidza paproblem. Dakati amaika ndoda kuti mutsvage mari inokurwadza indozikana kuva radical. Kana manayo mondiudza ndozonamata. Kana tikanamata hapani tsvakai. Ndobva wagara baba hapa ndakambozvinzwa zvichiparidzwa kuna naUFI. Ndikati aiwa hakusi kuUFI kuno ndini ndikutaura. Mapedza ipapo munotounza pano pandiri kutaura. Ini ndiri kutaura wacho ndichakuudzai ndakunamata muinayo then ndozokuudzai munhu wamunopa ndozoitora ndoidya. Uri kunzwa zvandikutaura? Ndobva tanamata ndakati ndinodeclare ndinowedzera masendimita iwayo ngaaende panoenderana nemwana iko zvino nezita raJesu. Mhepo dzakabata chibereko ngadziregedze. Ndobva ndagara. After 2 hours baba mukomana auya anga akabatwa nemhepo dzinoresponda kuma-altars. Kune mhepo dzokuti kunyange ukashingire ukanamata musoro wako haunyarari kusvika waita izvi. Mutaurirei David agadzire altar. Kana agadzira altar iyi denda iri ndiMwari aitotaura. Mwari achituma munhu kuita altar. When things are hard, we sacrifice to the Lord. When things are good, we sacrifice, we give things to the Lord. Kana tine chinhu chatiri kuda, we sacrifice to the Lord. That will provoke the power that will cause things to happen. And izvozvo hazviitwe zvisina munhu waMwari. Haritari yako kana isina muprista haisi altar. Vakasatoidya mari yako hausimukire. Kana mukamwa henyu doro, mukamwa waini, mukadyisana pizza muchifara kana mukaita 3 months muchidya mapizza isina kudyiwa nevanoregedzera ropafadzo hazvishandi.
naivo vane ropafadzo havafani kuregedzera ropafadzo munhu asina chaaita. Vanhu vanomera mhanza mahara vasina zvavaitirwa. Hakusi kumasoweka kunokireshiwa vanhu. Chanyatsojekesera mangwana. Ngagadzire ota patine nyaya dzakawanda dzatakamisa nenyaya yekuramba kuita zvinhu zvemwezvi. Rudzikinuro rwemunhu ruri mupfuma yake asi muromo. Pfuma yako, you use your wealth to deliver yourself. Pfuma yako ngaikushandire. Akaenda pamuchinjikwa namavanga ake takaponeswa. Ndipo pari kutonzi I wish above all things that you may. I wish, it's a wish. It's not an automatic thing. It's a wish because you have to do something. Iwe wacho kuti utopa Buddha, you need to do something. Hakuna munhu anokohwa chaasina kudyara. Bhaibheri rinobva rati usanyengerwa, Mwari haasekwe. Chaunodyara ndo chaunokohwa, asina kudyara haakohwi. Mukingdom yaMwari we prosper by sowing. We prosper by sowing. The amount you sow is the ndo inodetermine quantity yeharvest. Asi ndipo paunoona munhu akamira ndinokamchira baba zvandapiwa naMwari wangu, ndinokamchira ndiregedze, ndinokamchira. Munokamchira makaendesa chii? Nokuti murayiro unoti give and it shall be given back unto you, not unto another person, unto you. If you don't release, it is you who will not receive. Zvaunoita unozviitira iwe, urikutozviitira. Saka mwana rakamchira mari yakawanda, ndikamchira mari yakawanda. Musati manamatira mari yakawanda. Mune mari yakawanda here yamuda kubuditsa kuna Mwari. Tisati taita minamate kuti vanhu ngavaite mari yakawanda. Varume tisati anamatira mari yakawanda. Mune here yakawanda ida kuenda kuna Mwari. Nokuti kana yakuda kuwedzera, iyi ndo inonzi unless a seed, a corn falls unto the ground, it remaineth as one. Kana mwodzi ikaramba ikasaenda pasi pevhu, inoramba iri one. Saka iwo uda unokohwa fodya, iwe wakarima mbambaira. Chinokurwadza chinamato ichi. Baba nhasi hapana mai mene akawanda asi zvakanaka. Chinokurwadza ichi. Chinokurwadza chinamato chinomunamata Jesu kusvika wakumujesuraiza. Uchimunamata, uchimujesuraiza. Ndosaka uchinamata uchiti lift Jesus higher. Nokuti unotya Satani ngochi. Lowa Satani lowa, uchitya kuti anokunzwa. Lowa Satani lowa Satani lowa. Lift Jesus higher. Koshedzera ka lowa Satani lowa. Uchitya kuti anokunzwa. Rudzikinuro rwemunhu ruri mupfuma yake asi murombo. If you want to prosper, you must be ready to be a man of altars. Patiri kuappreciate baba, tiri kudyara kwavari, ndo munda wacho. Hakusi kuti ndotora badza ucherere mari pasi. Unoicherera kuisa papa, ndo munda wacho. Mapostora be. Ndire vanhu here vana. Kana ukaita nharo, ukapfika magirazi ako, ukaita nharo, zvinongozongokunharora iwe wacho, zvinokunharoraiza. Tashuwa unorambidza mhinduro wega, unozongomedzera mate uchiona kuti vana nhinga wabudira. Asi zvatoita vatobudirira zvine nekuruma kwako muromo. Ukaita zvokutamba nyaya dzekunamata unonge vamwe vachipupura kuti uchiombera maoko gore rese nopera uchiomberera vanhu kuti ungone macertificates ekuomberera vanhu. Yakwana nguva yekuti munhu abude musituation yake apinde mumaropafadzo, but unotoropafadzwa navanhu vanoita zvinhu zvemwezvi. Inini dead, Bishop, I prayed for the dead, they resurrected. Namatira kuenda paFacebook une zvirema zvakafamba mukomo, zvimwe zvakafamba kumapyramid, zvimwe zvakafamba kunana kumasvingo, zvirema zvafamba, vanhu vasina vana. Asi pawa iroro hariiti semari. Iro
musoro munhu amuka kuakafa munhu aita se ndinozikanwa semunhu anoita zvepower strike kuevangelism kuchii zveshuwa tikaita revival yepower ngoti unotoona kuti taita zvepower, but handei uku nezvese izvozvo zvandinoita baba, kana dai ndisina kupinda munzira iyi yemasacrifices dai ndingori ordinary pastor, isina kana imba kana stand kana chi, nekuti uku manje akushande power, kunoshanda chawabuditsa. Kune here achidya, kune here achigamuchira. Ndosaka Ezekiel 44:30 inobva yati endesai first fruits nema-offering kumapurisita kuti iye mupurisita wacho aise ropafadzo pamusoro peimba yako. 44:30 Ezekiel. Kana maendesa zvinhu izvi kuna pasta, iye ndo paanofanira kuzoisa ropafadzo kumunhu aunza, kwete asina kuunza. Kune zvinhu zvokuti kunyange ukanamata uzviwane unotopiwa nevakatumwa basa. Ndo vanoti nekuda kwezvaaita mukomborerei, muitirei chakati, muitirei chakati, muitirei chakati. Zvinhu zvako zvinokomborerwa pauri, but kana usingazvitende manje unenge uchingomedzerera mate uri munhu wechechi. Chechi inoita takaitangira pasi pemuti, unyange kwedu kuZimbabwe tisu takatanga nayo. Apa Brookbar na Zipi takatanga nayo pasi pemuti, tikazofambira stand ino apa hadzina kana Colgate, tikazoita so handitika apa mwana wako atadza kugraduate kupoli, auna basa nazvo. Mukadzi wako cheiche unorora mukadzi wasingagoni kuisa weave mumusoro make. You are not a serious husband. Unorora mukadzi wasingagoni kugadzirisa musoro. Wakapusa, una menu, uri shodori munhu rudzi. Ukara nemunhu waunoitira utsinye. Ukaona uri murume anorova mukadzi ka, uri kutambisa chipo. Iwe mukadzi ukaona murume achikurova achiita se, don't worry, ndifonere. Enda unomuregister kuBoxen. Tauri utona baba, chibhakira chamandipa ichi, mukachipa Chuck Norris, tunoita mari panapa. Muchibuda pa TV, muchibuda pa TV, muchichamba so. Unyatsoti murume wangu apinde muground manje. Utarisana nemumwe murume so, uchisikitswa so, ubvanzi ba. Ubati maso zeno wanzi mukai tete mukai. Kana uchiruva chezvo enda unoregister Boxen. Muise mari mumba, zvibhakera zvine mari. Hazvina mari chete kana ukarova mukadzi wako nezvibhakera. Asi ukanoregister uku kuUFC kwaunorova zhaba mutsipa uchienda pasaidi. Ende zvibhakera zvacho munogona kutopiwa mari musati marwa kuti zvibhakera izvi i2 million. Vanhu vese vakaungana vana Kilimanjaro vari kunze uko vachipinda muground, murume wako achipinda nekaboxer short, aukuende nemajini ka. Pinda nechishoti chako so. Nyika yese yakatarisa so paDS kuti vauya zvino baba vaye. Kana usina kunyatsogadzirira unoenda kutoilet muringi imomo. No, zvinonzi zvibhakera zvinobhadhara kuti zvokurova mukadzi ndibi. Benzire murume. Kana uinaye enda unomuregister kuno kuirimo kuno EFC ndakaona iriko kuno. Enda unomuregister kuti kuno kuti nemwe candidate iriko. Vanokono kuma trials kwacho kwega vanoya vanodzoka vasina ziso. Kadzoka yona. Kandiendesa kuya zito rangu nazara iwe. Weta dzokai baba zvinobhadhara zvine mari yefiza. Ndidzoke. Dzokai.
tinoda kuti Mwari atibatsire tinamate takangwara, tisashandiswa naSatani, asi tinamate takangwara tichiita kuda kwaMwari. Iye Mwari wedu anoziva mikumbiro yedu, anotirangarira pazvose, agotirwirira pazvose, agotichengeta pazvose, agotitungamirira pane zvese. Asi rudzikinuro rwemunhu ruri mupfuma yake. Mwana wako akagona bhora sei kana usina mari yekubhadhara kumatrials zvinofa zvakarodha? Anoita mbiri yekutambisa bhora asi azvibhadhari. Uchiti ukatarisa kunyaso kuti vari kutamba havatambirani nemwana wangu, but iwewe hauna capacity yekuvhurira mwana wako door. Noyemura chipo uchigara nacho pamba, hapana zvachinokubatsira. Ndiri kutsvaga mwana anoti Mweya Mutsvene ngaandibatsire ndisense zvinhu zvemweya. Une hondo dzako dzakawanda dzakamira dzinofana kupushwa nemaaltars. Ndakaudzwa nemumwe akanditashuya pano, wanyanya kushupika. Ndakati zvikanzi shamari ndinoti ubudirire, but ndofana kuudza chokwadi, buditsa zvauinazvo zvese utange kusumuka muchifundisi yamu. Usatembe moto wako uchibvira uya. Pane sirabhasi iripo pakati pako nemoto iyoyo. Ndakaona moto uchibvira, ndakaona moto. Moto wakaona, but pane nyaya dziri pakati apa. Pasati pane moto, pane zviripo. Uya abatidza una kumona. Pane nyaya dziyabatidza kuti moto iyoyo. Ndakanzi pana ndoda kuti ubatsirwe. Zvakanzi asi handidi kuti uti hazvishandi. Tora sutu yako yaunoda stereki. Kana dziri dzese uya nadzo sare ne1. Ndoda kudzishandisa ini kuti unyatsonore zvinoshanda. Ipapo nengo wamboinvite ndikati regai ningoita. Zvakanzi ingoita because yanga ine motokari nandina. Zvakando zvandakaita itawo. Ndobva ndatora masutu angu atatu nebhutsu dzacho nematai. Bvawe zvakanzi zvakakwana rezvo. Zvakanzi moyo wako wakasununguka, zvakanzi kunyange ukasasununguka ndoda kusunungura. Ndobva taiswa zvanamatirwa. Ini mvandanamatirwa. Imbobvisa pride ubatsirike. Vandanamatirwa mukomborere muitire zvakanaka. Zvikanzi pandinopfeka ndichishandisa ione ngochikomborerwa. Ndobva mangwana hoyo watoipfeka. Anayo dhumana anayo akutoti izvi ndozvo pane vanhu masidza. Vanhu vatokomborerwa izvozvo. Rimwe zuva ndichifamba mutown muna Copacabana zvikanzi pastor makadii takakuoneka night. Ndikumbira muye kushopu kwangu muropafadzi. Vatasvika zvikanzi musati manamata sarudzai masutu matatu amunoda. Ndobva ndasarudza. Izvozvo kurumbidza kusarudza kuitira kuti pamwe angachinje moyo. Sarudza. Zvikanzi aiwa dzikamai munhu waMwari musamhanya henyu. Shopu ndeyangu. Ndaisapa. Zvikanzi ko zvamusina kutora mashetsi acho, titorai mashetsi. Ndatora mashetsi nematai nebhutsu dzacho nato ndatora. Zvikanzi right, kana mapedza kunamata ndoda kuti ini ndinobuda ndichienda kunze every month. Saka pese pandinodzokera munouya muchitora 1. And I became the smartest pastor. I became. But mumwe ungonamata Jehovha hembe dzekupfeka pane vanhu dzokuti vakanditarisa vanoti murume ane sutu. Ayewa budisa dzauinadzodzi. Mwari anoshanda nezvauinazvo because the Bible notes it is God who gives seed to the sower. Chauri kuramba nacho ndo mhinduro yako. Dzimwe nguva imotokari, dzimwe nguva ichi. Chauri kuramba nacho ichocho ndo mhinduro yako. Ngaona uchipedza mwedzi usina chawaita kuna Mwari hausi serious neupenyu. Rugare kuna anotenda. David akasacrifice. Mwari akadzinga denda. Urwere chaiwo baba. Vanhu vakaporeswa. Denda mutumwa akadzoswa ruoko nekuda kwealtar yagadzirwa. Zvanga zvakadii kuti iwe uzvipire. Muri kupaona bamunini inondorema pakuti munenge muine mwana wamai wenyu ari kuparidza zvokuti munofana kuzviseparata kuti ino yanguva yemukoma, iyi yanguva yemunhu waMwari akatumwa kwandiri naMwari. Kana tikasararama nekusacrifice kuvaranda vaMwari, hapana kwatinoenda neupenyu. Musatedzera mari dzodzamwari kupa uchitedzera vanhu haupindi chechi iyoyo. Iwe kwaunopinda kuno tinokuudza zvekunoku. Rugare kuna anotenda. Kana uchida kuti uyambuke your sacrifices
Zvawasacrifice nhasi zvinochengeta mwana wako akusekondari, zvinochengeta mwana wako akuyunivhesiti, zvinochengeta mwana wako abatwa nemarobhasi. Rimwe zuva baba mumwe mutendi, handichataura zvakaita, in fact ndine mota yake, akanditengera mota, ndobva tadeclare pa ndikati hakuna chinomuwana, angave marobhasi, chingava chi, munoziva zvezvo kana kudeclare pamusoro pemunhu aita chinhu, you don't play games. Ndobva ndapedza manheru, ndobva arota shumba dzichida kumudya, ndobva ndapiya pamberi pake, ndobva ndadzimisa. Zvika ndo zvandarota baba. Ndikati ameno zvazvinoreva, pamwe kune shumba dzichada kuuya, izvo marobhasi. Ndobva apindirwa mumba nemarobhasi at gunpoint. Ndikanzi right, dzika pambedha, maoko kumashure, bvisa hembe. Mukadzi wacho bvanzi bvisa hembe dzese. Akati maiwe, pamwe mukadzi wangu ako repwa panapa. Zvikanzi yorara. Zvikanzi right, apa panga paine table ine mari 7,000. Number 2, paine laptop. Vari 3 varuma vakapfeka zvimamaski. Zvikanzi taura mashoko ako ekupedzisira. Zvikanzi kana zvakataurwa napasta chiri chokwadi, Mwari ngaazviratidze. Ari kutemba zvakaita sei? Zvakaita pazuva ripi? Riya rekusacrifice. Teerera kana uchinamatirwa, teerera utende mashoko. Hati munoro izvozvi pane mumwe hauna rugare nokuti mbuya wako akati uchafa rurombe, asi urikutadza kufara nokuti takati gore rino nderako. Vatodaro hope bva dzamurova, kadzi wacharohwa nehope. Hanzi vazoti pati, wakaona mumba musina kana mbavha, zvese hapana kana wani chakabiwa. Chavadzinga apa pamwe handizivi kuti wakafunga kuti zvinhu zvakataurwa, kana kuti ameno mutumwa akapinda kwakufungawo kwanguwo semunhu anoparidza shoko. Haurambidzwe kufungidzira nekufunga, but zvinoratidza kuti kune something mysterious chakaitika. Unoziva kuti kune vanhu vokuti akauya pamba pako anogona kuona dhemu pamba penyu pepe, risipo akaswera achitadza kuyambuka, zvoya ndiyambutsewo rwizi, ndiyambutsewo rwizi, ndiyambutsewo rwizi, kusvika kwachena mugonzi uya mutore mbuya kuno atadza kuyambuka rwizi. Mwari agadzira yadhi yako, so wairoverera mbambo dzedenga, warovererwa simba rechikuriri kuti mbavha navaroyi zvirege kutambira. Altars are very powerful. Ndobva atorarama. Hakuna munhu anoita tsika dzama-altars anganhumburisirwe mwana wake. Iwe ugone kuteverera mwana wako kwaanoenda, but power rama-altars rinoteverera mukadzi wako, rinoteverera mwana wako, rinoteverera kubasa kwawaenda. Kwese kwaunenge waenda unotevererwa nesimba rechikuriri nekuda kwezvawakaita kuna Jehovha. Zvinopa vhesi yatapesa kuverenga. Shuwa munhu onzi naMwari, gadzira altar kuti ndisa musapere. Ukunzwa komandi yaMwari, gadzira altar musapere. Ukasagadzira muri kupera. Iye akatarisa kudai so kune vanhu 70,000 vakafa just because David akanonoka kuresponda. Kunonoka kwako kuresponda kunogona kutodzivisa zvinhu zvakawanda. Panyika panapa isi either kuti urarame zvakanaka, isi either unodyirwa nen'anga kana kuti unodyirwa nemunhu waMwari. Kana waona zvekunamata zvaramba izvi, usangogara, inda kana kunana sekuru waye. Pesera wakudyirwa mwana wako, waudyirwa mukadzi wako, kunoku wauya kuna Mwari, unotopa kuna Mwari wako kuti usimuke mukingdom yaMwari. Tinosimuka nekudyara nekupa kuna Mwari wacho. Kana usina chawakaita kuna Mwari, huna chauchagamuchira. Unogona kuramba netauro iri imba yauri kurambidza. Ndakambokudzai muno mundaudzwa rimwe zuva ndakarara zvikanzi ipa bhachi rako, bva ndaramba naro apa tairoja 1 room, ndichida kupinda mbanda hakwa varati ne. Andakaenda kumunhu wedu chimuratidza kuti ndo chinhu chatada kukupai, zvikanzi aiwa
tsvakai vamwe ina handitambire zvakabvaruka kudai so. Asi denda kangoteerera ipapo, uyo achingoudzwa chete bva atonoita, achipedza kuita vanhu havachafa. Unogona kutorwira hama dzako burikidza nemaota. Vasingatende chaivo, vasinganamati vanorwirwa nenzira iyi. Zvino patapedzisa kuverenga baba, patapedzisa kuverenga pari kuti ipo mambo Joashi, Elisha achirwara, vakaenda kunoona Elisha, vavasvika kuna Elisha, zvikanzi na Elisha, muri right? Tiri right. Zvikanzi ndauyawo kuzokuonai muri kurwara. Zvikanzi pakanaka. Zvikanzi asi kune hondo dzida kunyuka. Zvikanzi it's okay, tora museve uyu. Ndobva atora kunzwisisa zvinhu zvemweya. Zvikanzi museve uyu ndoye atakutopinda pairi izvozvi. Manje so. Museve watora uyu, simudza ruoko rwako, ndobva asimudza. Zvikanzi vhura window rekueast, ndobva avhura. Iye ndobva atora muranda waMwari Elisha, bva abata ruoko. Ndobva abata ruoko rune museve kudai, iye bva abata. Zvikanzi ngati uri kuona zvataita izvi, ngatiregedzere museve waregedzerwa. Zvikanzi it's okay. Good. This is chapter number 1. Chapter number 2. Tora miseve. Ndobva atora. Zvikanzi hausi kuenda pawindo. Ipapa pawakamira ipapa, ndoda kuti urove pasi. Rova pasi. Ndobva dzatora zvadzene dzichiti hai kurova pasi kuti zvidii. Zvikanzi akabva atozorora hake, bva atokanda pasi. Munhu waMwari bva agumbuka, bva azara nehasha. Zvikanzi zvawaita, that's being stupid. Waifana kurova ka6. Zvino zvawapfuura ka3, uchakunda vaSiria ka3 chete. Pamwe pesa apa muchakundwa. Hondo baba iri kudetermine winning nezviri kuitwa nemunhu panapa. Idzo hondo hadzisati dzauya, but kapfuuriro kako panapa kanogona kutokostira vana vako. Chakauraisa Anania naSafira hakusi kutendeka pachegumi kuti haina kuya yakakwana. Vakaparidzirwa zvandiri kuita izvi, vakadhisaidha kutengesa munda kuti vadyare kuna Mwari. Vapedza kutengesa munda ndobva vatarisa mari, nekuti pavakangodhisaidha denga ndobva rarejesa type yamaropafadzo avanofanira kugamuchira. Denga rarongedzera, ratrusta munhu abatwa nemweya waMwari, adhisena kuti munda apa ndounofanira kubuda, ndobva vatengesa, bva vawithdraw mari yavaifanira kuendesa, bva vakamura. Kanzi hatingaendese mari yese, ngatiendesei 30,000. Atorowa mumwe munhu ipapa, ngatiendesei 30,000. Ena unokanzura ka30 kakwako, hatiendesei 30,000 vaendesa, vachifunga kuti vana Peter vachafarira figa. Nyaya haisi pafiga, nyaya ndeyekuti wauya hako nefiga, but kune figa yawarambidza kuuya. Yawarambidza kuuya, baba ndiyo here mari yamaifanira kuuya nayo. Zvikanzi ndiyo, ko vanhu vechechi vanoti unogara mumba kwangu iriwo. Ndiyo, Mwari ari kutoziva mari iri kumba kwako, ari kuziva capacity yako. Mwari maiwe zvandikuradziwa panapa, Mwari anokukomborera maringe neropafadzo raakaisa mauri. Haugone kumuvha from one level to another kana iwe usingatendeke palevel rawinaro. Munhu anotambira 2,000 haafane kubvisirana offering nemunhu anotambira 500. Kana munhu anotambira 2,000 wakubvisa offering inoenderana nemunhu anotambira 500, munhu iyeye uchadzika. Kana anga asimuka kuendapo, achadzikiswa kuendeswa pachiyero chaazviyera nacho. Ndosaka muchiona kuti kune vamwe vanhu vakambosumuka kudai so, iko zvinoziva grounded, vakasimudzwa naMwari, ndobva varamba kundopinda mumadimensions ari kutarisirwa nemweya, ndobva vadzoserwa kwavanga vari kudhara. Ndiri kutokufamba izvozvi, wadzoka manje paya panoenderana nezvaunopa. Kana denga rakutrusta, rakusimudza
to a certain level rinotarisira kuti iwewe uresponde kwariri zvinoenderana nelevel iroro. Kana iwe ukaramba level rawazvigeja naro ndo paunodzoserwa ipapo. Iroro rawazvigeja naro iroro. Saka kana baba muchitambira 10,000 mwandofara Mwari nemukono wangu we500 muchakoromorwa kuuya ipapo pamauya nekuti usanyingirwe. Mwari aite sei? Asekwi chete chaunodyara unofanira kukohwa no matter what, whether waita privately whether waita publicly unofanira kuti ukohwe. Ndiri kunzwisisa zvandiri kutaura. Saka rudzikinuro rwako ruri papi? Papfuma yako. Iwe uri kupfuura katatu. Masikati ndachema pandapiwa vhesi. Uri kupfuura katatu. Uine hondo 6. Zvakachemedza ila. Iwewe uri kupfuura katatu. 1, 2, 3. Iwe uine hondo 6. Mukana wacho takupa wekupfuura. Haifana kuramba achipfuura kusvika udzwa kuti zvakwana. Akupa spiritual instruction ari kuzviziva kuti kune hondo iri kuyaiva Syria, and vanhu vazhinji vakafa nekuda kwamambo Joash wakaramba kupfuura ka6 akadecide ka3. You need to be careful kana wakuita madecision nemukadzi wako. Zvimwe zvaunogona kuitira nharo panapa tanyarara unogona kukostirwa nepamuviri. Kana takuita zvinhu zvemweya tinofanira kuti tinzwisise kuti Mwari ari kuti chii. Ndofunga kuti kunyarara kwavanhu kuteerera. I hope I'm teaching good. Rugare mapostori. Amen. Chechi ya Jesu. Hazvidi kunyingirirana izvi. Hazvidi. Ndakaudza mabhiera wangu ndikati woruda kuita sei? Pane kamfana kandaisa apa kakagraduate musunwe. Kakagraduate kaita degree ya Minor Information and Technology. Achema arambirwa dissertation yake zvikanzi natuta wake zviite iyi yakambotorwa nevamwe apa kwasara day 1 baba. Baba wacho bva wafona wachichema mufundisi kani. Nhamo dzatinozochemerwa iwe. Gurupu rese rarambirwa. Ndobva ndati ina handishande ikoko asi ndinotonga ikoko. Spiritually. Ndikatapiwa nditeerere. Usacheme. What I did. Nanyara. Chikazi mangwana ndikasava ndikati aiwa. Tapiwa. Umbori nemari yemfoni mako. Iko keshi. Chikazi mfoni mangu mune mari yakanda. Tapiwa bvisa mari yese. Isa mfoni mangu. Izvozvi. Isa. Ndobva isa ndikati yasvika. Ndikati right. That God can manipulate systems. Go and look for that man. Enda unovaona kuti ndadzoka. Ndobvadzoka zvikanzi iwe nyaya yako ndepi zvezvi zvikanzi iyo mfana uya panapa urachigadzirisa apa neapa. Zvatopera. Vamwe vari kugomera saka teta sei? Aiwa, there is a way out in every problem. Handiti munoenda kunganga kunotsvaga solution. Hamene unoparidzirwa kai. Kumasowe baba vaparidzirwe vanhu vanotiza vachienda kumasowa. Unongosvika kuna madzibaba oti pfe wobvisa bhutsu dzako wosvika pakirawa pane nhokwe nembiya wonzwa right madzibaba taurai right madzibaba taona gomba ubvunza kuti gomba nderechii ndere sewage here kana rechii unongoti okay gomba ripo haisi poto pane gomba asi gomba rataona madzibaba right pari kufiwa pari kuzodai right madzibaba matombo matatu aya munoenda nawo asisai salt sugar mazoe moisa mazai matatu kuti tigadzire muteuro wacho. Munobuditsa mazai papapa. Munobuditsa mazai nesauti nemazoe ipapapa. Kana zvanyanyobhenda touzivaika. Maenda manosiya togadzisa tombogadzisawo zvemhuri zvechechi tozononamata. Masiya kuti budai nemanhede musatarise kuno. Nongobuda mchana madzibaba tawo. Kuno kuchechi tikakuudza kuti ita so. Moyo wako unoona ungazvishandi. Kune mhepo dzinototi usindimare moyo. Uregedze kupinda paminduro yako. Asi madekanana ndoda kuti Mwari atibatsire. Tinzwisise kuti kudzikinurwa kwemunhu
kuri mupfuma pfuma yako yaya ndo ine deliverance yako. Mwari anoshanda nezvauinazvo. It is God who gives seed to the sower. Zvawapiwa izvozvo uchibuda muIjipti zvichada kushandiswa kuvaka temberi yaMwari. Kana zvikachashanda muchavaka chimhuru. Kune vanhu vari muno nhasi vanofana kundonzvera. Unepa wakatomboramba pawaifanira kunge wakure neupenyu, but wakadziviswa. Wakadziviswa. Vamwe venyu ngadai mavanhu vakuru kumabasa. Unofunga kuti ungarwisana nemunhu ane zvikwambo pabasa. Ane nyoka, ane zvikwambo, ane chi, ane mbanda, ane zvitsinga. Zvinomuchengeta baba. Yaona kana chinhu, kana zango. Uyu anotemba maaritari ake. Iwewe temba maaritari ako ekuna Mwari wako. Yes. Dzidza kusacrifice kuna Mwari. Dzidza kupa kuna Mwari. Dzidza kutsvaka maropafadzo kuvaranda vaMwari. Izvozvo chete. By a prophet they were delivered, and by a prophet they were preserved. Without a prophet you cannot be delivered. Without a prophet you cannot be saved. Ndo varanda vatakapiwa naMwari kuti upenyu hwedu huendeke. Ndiri kuda kukukurudzira kuti zuva ramangwana paunouya wakagara ipapo, enda undoita a sacrifice yako uchi appreciate kuti ndiri kuappreciate, but to me it is a sacrifice to God. Pavanobata Mwari ngaandirangarire, andirwire pahondo dzangu A B C D dzipere, ivo vachidya vachikomborerwa, iwe uchirangarirwa. Pakanzi Kornelio zvipo zvako zvasvika kudenga zvakaenda nengirozi. Kune here treni inotakura mari ichiendesa kudenga? Pakanzi Kornelio zvipo zvako neminyengetero yako zvasvika. Ndati kune here rori rinohaiwa kuendesa mari kudenga? Yakaenda sei? Mwari uyu munotomubenefitira. Ukada kuti Mwari adye, tisu tinotomudyira. Patakadanwa kuti tidyire Mwari. Hai, kana maura kuti Mwari agute, ndindotoguta kuti nhasi ndaguta, Mwari aguta. Tapfeka hembe yako nyowani, Mwari apfeka hembe. Ndosaka Mwari makandiona ndisina zvekudya, mukasandipa, makandiona ndisina hembe, ungaizive saizi yaMwari. Mukasandipa zvekupfeka, muchabvunza kuti takakuonai kupi. Antopfekera pane ivava vakatuma, ndo masaizi acho aMwari, bhutsu, trauzi, hembe, ndo hembe dzacho dzikoMwari idzodzi. Zvino kana tikasapinda muzvinhu zvemweya tichayambuka sei? Mubvunzo wangu wokupedzisira ndichipedza kutsanangura nhasi tatida kuti tichayambuka sei? Zvauri kuramba nhasi uri kurambira mhinduro dzevana vako, ende vana ava kana zvikazobhenda vachagara vachangodzoka kwauri. It is good to be wise and do these things. Muchazoona kushanda kwazvo 4 years to come, 2 years to come, 3 months to come, 5 years to come. A man of altars is the man of power. Without altars you cannot possess power. Ndine vanhu here panapa manerana ari kunzwa zvandiri kutaura izvi. Amen. Mwari ngaakubatsire mudikani pauri ipapo. Mwari akukomborera, hakuna ropafadzo inouya usina zvawaita. Uchienda kumba uchirara nhasi, ndoda kuti utrite appreciation yako. You are appreciating, you are giving to God. You need to appreciate it as a sacrifice. Kwauri pfungwa dzako ngadziti apa ndiri kutosacrifice Mwari, ndirangarire, ndiwo mukana wacho wokuti ndiri kufara kuti Mwari makandipa muranda wenyu kuti andiropafadze, andirwire, anditungamirire. Madhimoni ekumusha kwedu akamadzinga anozorwisana naye ari one. Zvino Mwari ndirangarire, nditirewo nyasha dzamakamupa, idzodzo ngadzivewo pamusoro peupenyu hwangu. Paya pandakati nezuro tinongoti choti yaiya manje inoenderana nezvawaita. Kana waitawo zvino musoro tita kuti choti zvichienderana nezvawaita sei? Zvawaita. Kana wangodaro iro denga ndo rinoti makangano here kuti paizodzwa David mafuta akaramba kubuda. Pane paanoramba mafuta ekuti azvishanda narongi. Tosvika kupi manje? Because mangwana 10 years to come you don't know what is going to happen in your family. Vamwe inde makafira murodhi kudhara, but mina mato yakakuchengetai.
ende Mwari ukasamutenda ka anongoti iri bho tosangana gore rinwe. It is good, the way to prosper is the way of altars. But iwewe ukasapfura museve wako paunofana kusvika, Mwari anotopaziva kuti idzi dzandivhara idzi dziri serious. Be serious about these things. Ngatisumukei pamberi paMwari. Mutaure David. Ngotarisa munhu ari padhuze newe kana kumashure ukongoona kuti anopabuda here apa pakutendeka. Munozwa baba pandichanamata ipapa Mwari achathrowa mafiga muvanhu. Jesu akazotaura, mai vaJesu akazotaura pakana pamuchato zvikanzi aiwa don't worry, kana waini yapera don't worry, itai zvaanenge akuudzai. Ane zvaachakuudzai yeye Jesu, ane zvaachakuudzai patichanamata ipapa. Ita saizvozvo, ita saizvozvo. Usava seAnania naSafira, usafadzana nemukadzi wako muchinyengedzana pazvinhu zvisina basa rese. Itai zvinhu zvinoyambutsa mhuri. Muri kunzwa zvandinotaura? Ita zvinoyambutsa mhuri yani yako. Ndiri panapa mangwana uchiuya uchiti ini nemhuri yangu ndo zvatiri kuita kuna Mwari izvi. Ini ndichakutarisawo, ndotarisa zvauri kuti nemhuri yako, ndotarisaiwo nemhuri yako, ndotarisa zvauri kuti nemhuri yako, kuti baba vapfungwa dzawo nemhuri yavo. Jesu akamira pa offering basket, ndipo offering basket tipedze kuparidza tende kumba. Jesu akamira so, ndo zvatinofana kuteedzera baba. Jesu akamira pa basket kuda akati unzai zvipiriso zvachuka kuna Mwari. Vanhu vachiuya achitarisa amaya zvikazonzai amese mirai mapedza here, vanhu vese vapedza. Zvikanzi amai vane dhukwirwa uye kuno, zvikanzi ava ndo vaita zvinhu chaizvo kudarika imi mese. Akangoshedzera number 1. Mangwana uchiuya iwewe ndinenge ndichitotarisa, handidi kukunyepera kuti vauya vamasuka, Mwari ngakudzwe, ndo zvemhuri yenyu vamasuka naMwari, ndo Mwari zvinhu zvamasuka, masuka nemhuri yake, zvinhu zvamasuka zvicha Mwari achati tashuwa masuka ari serious kuti ndashingirira pese kumurwira kumusumudza kusvika ondiitira ngozha dzakadai. ngozha kuna Mwari. Ndoda kuti tinamate chechi. Pandakashedzwa kuti ndiuye kuzoparidza ndakaendawo mugomo kunonamata, ndikatotsanya, ndikanamata, ndikapiwawo zvandakapiwa pamusoro peseason yatiri. Ndoiya ine zvandakataura musi wandaudzwa naMwari kuti kune varume vari kusumudzwa naMwari panzvimbo ino. Kana zvikatendwa nhamba inonowedzera kuenda pa13, kana nyasha dzikawanda inoendera pa27. Asi toda kuti tinamate kuti Mwari tirangarire, ndiudzeiwo zvokuita. Ndirangarire zuva ramangwana ngarive zuva rangu. Pastor ngaarege kuva pastor wechechi, ngave pastor wako nemhuri yako iwewe. Zuva ramangwana nderani? Nderako iwewe rokuti Mwari akukomborere. Ngatinamate pamberi paMwari. Father, we thank you in the name of Jesus. Yeshua HaMashiach, you are our God, fighting all our battles. Tisimudze manzwi edu tinamata, atinamatiri pasi kana takudeclare zvinhu. Raise your voice. Ngariende pekupedzesera. Mada brade edebosh, Mika diabasada bosh.